Hello guys, Murisei. Welcome to Somi Tunes Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then like, we share video, ukomenda. Nyata nayo nhasi. Kimberly. Iwe, I'm trying to see. My maka. I'm trying to see. Iwe, ini ndotoimba ndibude pa mavideo evanhu kumhata. Mira ndi block FT uyu arapo. He malota norwa ma drugs. Iwo unorwa ma drugs wakawanda kasi unozongomhupuka wani. Ndo zvinoita kurwa ma drugs wakawanda. Unozomhupukira pa vanhu warwa ma drugs wakawanda. Wakauya pano uchizvita leader of the youth. Izvezvi waku mira ndi block FT uyu akanzi George. Kumhata kwako iwe nekwa Kimberly ye. Ina ndina munhu andozeza ndinotaura mhata ndokudza mhata sanofana kunyara nokuti ndi holy 10 nekuti ndi holy 10 vamwe sana kudherera it's okay asina kuti ndi holy 10 ndifana kumusekerera imagine iye aktoyo achitini nandisati asanambodhe hauzotombodhererwa nekuti wakachedzwa namai vako vaikuyamwisa wakakutsikisa beche wanzwa yamwiswa wakatsika bhonzo rebeche nai mira ndimbloke futi uyu akanzi ZBB neuyu akanzi Oscar. Uda kuti ndisimuke uonei kana muchida zvekuona magaro endai kupeji kwa Natasha Nyemba uko ndokwamunoona magaro. Ndo vanhu musanditaurire zvekupera kwevanhu handinei nazvo. Malanguage emabalance kupera kuita sei kurega vapere ndo vanotaura zvema language ekuti hanzi he ndinopisa ndo vanotaurwa zvekunzi kupera kuita sei waiziya. Nditaurirwe malanguage ekushaya nditaurira zvekupisa ndiri poto hereni. Mira ndi block etafadzwa block nditaurira malanguage ekuti hanzi he tiri kupisa futsaki kupisa kuita sei kwacho. Anditaurirwe zvekupisa malanguage wayo inini handimaziye. Chiko chinonzi kupisa kuita sei ndosika mazopera nenyaya yekuda kupisa too much ende uya anoda kutrenda. I get it kuti vanhu they say my name for cloud, right? Because vanondoona nichitrenda but inini ndinotrenda by mistake because that's who I am. Unoda kutrenda to a point yekuti you embarrass your wife. Unonyadzisa mukadzi wako nenyaya yekuda kutrenda. Unokombeya mukadzi wako nezvindete nenyaya yekuda kutrenda. Woti mali woti chindete wobva wakombeya mukadzi wako nendete nenyaya yekuda kutrenda. Saka uri mhata. Because unoda kutrenda and that persona ya holy 10 inobowa because it's fake. Mira ndibva ndamubloka futi ushu akanzi Still Nation. Sade kundirasira nyaya panapa mwana wehure mai vakarwa hondo nebechi. Mira ndi block FT ushu fochu ari papi fochu.